Mina ni baba igodai saka taratibu nemudzidzisi senior lecturer anove kuti asingazive sungura anenge asingazive mazivabandiko asi ndovakuru sungura kuonana ngati bwana Ephraim Joho nani kusvika patinobanana iwo mukoma Alec Macheso abasharo ndosaka vari pano iko zvino izvi tozvitenda zvikuru asi tarasikirwa negamba remimhanzi kwete chigamba tingati tanzwa muchitsanangura muchiti ndo vakavamba musambo wesungura. Pane dzimwe dzimbo semuimbi dzamunyatsoti aka kambo aka akandibata moyo pakati nepakati. Ini dzose ndozondibata moyo sezvo ini sikazokwanisa kuzoipawo dzevamwe semizi yakaimboone nemasiniya handikati pane takapfugama namabvi nemagokora tichipemberera tichifara taundiideko zvinezvi mwoyo uchiyo wakatibata zviri apo kwechangosvika saka kungandosunga vanoiziva vanenge vanotonga tinoona munowanzobatika kunhamo pakashayika vangave mutambo wemadhirama kunhamo kwababa Oliver Mutukudzi makange muriko kunova gamba redu nevamwewo vaimbi vakasiyana siyana. Mashoko amunawo kune vamwewo vaimbi vechidiki sedzidziso ndeyekuti kudii nekuti hamusarudzi kuti uyo anoimba musambo uyu tienda ipapo toti artist vanoti artist nyange unoedza matombo nyange uri wezvigure nyange uri wemagitari unoita madhirama uri weboxing uri wekarati art uzokurama neart saka zvazvinoita hanzi chichemawo ugochemawo zvazvinoita ndozvazvinoita kana uri kugara mukombo nechemuchemo usingaendiwo parufu iwo uchaenda nekuti saka unofunga zoti aiwa parufu panofanira kuenda unobatawo maoko uziva paradzikwawo munhu kuti mangwana iwewe uzoita sei uzoradzikwawo ukaregedza kuenda kurufu kwavamwe chinja unozvikisavika mukumba wabuda wotanga kufuchira mukati uri wani zvinoita here saka ngative tibata nemuchiitawo kumana chime mukoma baba Nicholas Zakaria senior lecturer endai murugare baba tinochema kwamuri baba mashoko amunawo ndekuti kudi mukoma nanzwa mamuchine chidokwa chaizvo titaurire tinzi mukuru ndini kubvira ndiri grade 3 vakandidzisa kuenda kumasoro ndiri form 3 vakandidzisa kubend nareadenji muchibuku. He was my lecturer, that's why I'm a doctor, I'm a mentor. He was my mentor. Ndakazotamba nazaka namfana chale inini hey Nicholas madzibaba mundikumbuke sobvela mvela idano kuda asingakude sena ne rest in peace inazvinhu zvekutaura akazibvunza